It's a London boy. That's why then I think this again. Okay, London. Nice. London boy wabuda nenyoka pa last video rako. Saka vanhu vasikumzivisa manje kuti uri kuchamisa sei. Mauti hanzi London boy apera asina content. Mauti hanzi Notenda it's enough. Because already even I myself I think I heard a lot more than what you are saying or what you are asking. Check material. Sasa zvinoita mukoma wangu muona mumuna ibutsi waiko yakarowa zviriko izvozvo noti vanhu manje ka ndakaona kuti nini tenge tutadza kunzwanana kuti vanhu vanoda zvinhu zvinenge zvavajaira kana kuti zvinhu zviri ordinary. Alright, pashi become ordinary zvatangoziva kuti kana ukanzwa dzinosedza nderere wakufanira kutozishinga kuti chisumuka kuti rebatienzane ka ikati maisenzeri kachinzwa indovara gagagagagaganyadzedzisa bhoyo papa mutungamirira zivaika vokufanana zvimwe cheteizvo. Right now iripo mutungamiri ndeudasoka pane kuimba kunoti kunyebera kutya dzinyu iwe wakasungira nyoka muchiuno ziva pane munhu nyoka mwana kuti achinoiona achinoti ega ziva ka nyoka na muti inoenda futi enda ziega zvinhu zvakawanda zvinoenda covid. Saka ivo kuchima inokutyira nyoka kuchinzi muprofita jaja aripo wechokwadi kare munhu akatonodonhedzwa nyoka muchiuno takambozviona izvo. Saka vanhu vachitarisira kuti tingadzokorodzere chinhu chimwe chete sikagore rapera shuwa kana kwadaita dzanzi riri mhanzi hazvibude. So believe, remember, kana chitati mahora mdhara mahora iwayaya pakuti ndakashinga fear chanetwa seko chiziva ka game park iyo yaya takatoisira nyoka iyo yaya tatoikumbira nyoka yakadzidziswa vanhu not a wild ingana zvinoti kunyanya kushamisa vanhu vatema kwacho kuti imbwa inona kuiswa kumberi kwemota nemurungu yori kumashure mvura ichinaya. Alright, vanhu vajaira zvinhu zvakaskwiza here mwere inini handisi here futi here handiti kana kuti jiki ndokurambira futi zvimwe zvacho futi vanongonyaziva stereti pakuti vanhu haya vanhu muromo ushu ningirini hauzarirwi nerwizi ka chiziva nyange munhu ane nzara voice rinongobuda hatiredzi kunyeya munhu nekuti tine nzara ende hatinyei futi asi jiki mamaboys kuti akwanza mamakuwa kudarika maumani. Remember that zviriko oraisa zvinoyanakidza nyoka yacho yakabatwa nemurungu. Check, remember, see for the new kwede kuti jiki zvinongozikanwa kuti manageri nokangona drama richitanga mumwene nemurora vachitukana pekuti angozari pekupedzera wana anobva uzi. Check gore remapanga takazitaura kudhara wazi tatomira kuzitaura mapanga acho vazhinji avanombonzisa chokwadi chiri nani mukoma wangu iwe wakaita handide nezuro iwe uzati izvo ngazviguminasi kana zvitaninga kushamwana wacho chinetsa tizvimireika ona kudhara ka wakatangwa kunonyaoniziva wakandibvunza prize yecheneri muhuro mangu inini dzimwe dzenguva tichitatinu nemajurari akawanda uwai usingabvunze direction kufunga kuzvimbe semusoro kufunga thinking akuzvimbise musoro masijaira zvimwe mune michida zvacho ina ndingaiteka ndichita zvaunofarira because ndo zvakasarudza kana kudenga kwakanzi isusu varume navarume tisasangane saka why should I go praise. Check, salute big enough friend real but jena check.